vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iniwo ndinotungamirira rimwe sangano harina zvaro kukura, but please post my own story as hidden identity. Inini, I have been living a double life, and I have been doing what they call a double standard life. So this has been happening for a couple of years now, and inini, I have been hiding behind the title of a man of God. Baba vangu vainge vari n'anga, but ndakabva ndazozviudza kuti ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizovawo n'anga. Ndo pandakabva ndazotendeuka paya. Mushure mekunge ndatendeuka, and I think kuti kutendeuka kwangu kwandakaita, maybe it was a result of me just trying to run away from my father, from what he used to do when he was still alive. Saka ndakabva ndangozviudza kuti kuenda kuchechi kwandainge ndava kutoita, it meant kutoti ndainge ndatotendeuka, and kuchechiwo kwacho kwandakatanga kuenda, it was all about prosperity and prosperity, you becoming prosperous in life. Saka hakuna kana ainge achimbondicheka, achiuyawo achindishanyira, achiona kuti zveshuwa upenyu hwandainge ndava kurarama here a Christian life, because ndaitoti sometimes ndisati ndaenda kuchechi, pamba pandainge ndichigara painge pachigara vamwe vasikana vainge vachiita zvekutengesa miviri yavo, then ndaitombotanga ndatombokecha hure, ndotomborara nehure, then later on ndobva ndazochienda kuchechi. But after that pane pandakazotanga kunzwa kuti I was getting rotten to the core, like my heart was like really decaying from the inside. Ndo pandakabva ndazozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichienda kuBible school. Saka all that I have been doing in my life is I have been trying to hide from sin, even from the day that I started being a Christian. Instead yekuti ndinge ndichireviewa upenyu hwangu, ndakabva ndazoenda kuBible school, and I was not yet a full Christian. I was then accepted at the Bible school. Zvadaro ndo pandakabva ndazochigraduata. Mushure mekunge ndagraduata, that was when I became the man of God, prophet, pastor. But mumoyo mangu I can feel kuti my soul is rotting from within. Kana vari sevanhu vemuchurch, people from my church, they do see me as a man of God, and ndinowanzo kuti I am like a shepherd. I see myself semufudzi akanaka who is leading his own flock. But zvose izvo zvandinoita, ndikangoti there is no truth in everything that I say. Pekuti patainge tichiri kuBible school, tainge tichigara panzvimbo pekuti painge pakamanikidzika zvekuti ndainge ndisingakwanisi kunwa doro kana kuita zvemahure. Ipapo I became a genuine believer ndichiri kuchikoro. I had this other desire zvekutoti ndainge ndava kutodawo kutonamata nemoyo wangu wose and to help others. But somewhere along the line ndakazoti ndagraduata paya, then those temptations, they kept on coming back to me. And in any weakness yangu kubvira nekubvira, it was always women were always my weakness. Vandazozama kuti ndinge ndichirwidzana nawo mweya wacho iwoyo uyo wandinoti the thorn that is in my flesh. I tried to fight mweya iwoyo wekuti ndinge ndichingonzwa kuda kurara nevakadzi avo vanenge vachiuya kuchurch, the most beautiful women that we have muchurch medu. But my temptations acho, they were just too much. It was like vamwe vacho vakadzi vainge vachitozviziva kutoti iyi ndiyo weakness yangu yandainge ndiinayo, because vazhinji vacho vaitoti vachitoya kwandiri, you could even sense kuti munhu uyo ari kutokuisa papressure yekuti ndipfimbe chete. Saka ndakabva ndangozviudza kuti since ndava kukurirwa nemuyedzo, let me just start very small. Saka zvandainge ndava kuita ndezvekuti pano umwe mukadzi uyo akazotanga kuuya kuchechi kwedu. Mukadzi uyu, she was a single mother, apa ainge akanaka sei. So I started compromising. Ndainge ndava kuti pano nepapo ndaipota ndichiba machurch offerings. Ndobva ndazomupa mukadzi uyu ndichingomuti, since you are a single mother, you can just help yourself here and there. Saka mukadzi uyu ndaiti kana ndikamupa mari, the way that she used to smile at me, wainyatsokuona kuti mukadzi uyu anoratidza kuti ane ma feelings neni.
neniwo at the same time ndainge ndichitya kuti ndinge ndichimuzivisa kuti ndine mafeelings newe, so I could not tell her kuti pastor was in love with you. The only thing zvandainge ndichikwanisa kungoita ndezvekuti I would give her some gifts, ndichimutengera ma-expensive gifts, ndichiti kana ndikawanawo mukana ndobva ndaenda kumba kwake, and always ndaiti kunyange ndikamusvikira pamba pake ndisina kana kumbomuudza, didn't matter kuti what time of the night, ndaitongosvika ari oga. So this was my own way of telling her kuti I was in love with him. Then iye paakatoona kutoti pastor ava vatodyira, she then invited me to her home. So ndakabva ndazoenda kumba kwake paya, then ndakati ndasvika kumba kwake, even the way that she was dressed on that night ainge achitoda kutoti tinge tichirara tose. Takabva tazotanga kurara tose paya, ndikabva ndazotanga kuita taking care of her bills, even though ndainge ndichifungidzira kuti this was the perfect one, but iye manje ainge aine kamwe character ako kandakazodiscover kuti that is the reason as to why she had been single all along. Munhu wekuti even though she was beautiful, but at the back of her beauty kwainge kuine kamwe character kekuti ainge asingagariki naye, always complaining, always angry at you at all the times for no reason at all. Each and every time ndaiti ndikaenda kuya ndichitarisira kuti we are going to enjoy love, kutoita bonde naye, kutoita bonde maitombotanga matombonetsana. So I kept on taking care of her each and every time. I had to take more money from church ndichimupa mari iyoyo. As time went on, ndakabva ndazozviudza kuti sezvo uyu inini naye tainge tisinganyatsokunzwisisana zvakanaka, ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichidata umwe mukadzi. So ndakabva ndazotanga kudata umwe mukadzi who was a married woman from our church. Ndichimudata kudaro zvakazoita sekunge zvainge zvava kuda kunobatwa nemurume wacho, ndokubva ndazosiyana nazvo. Saka zvandainge ndava kuita, ndakabva ndazotanga manje kuita zvekudata mahure ese zvandainge ndichimboita previously. So I really fell from grace, and ndainge ndotongodanana nawo mahure. And the mistake that I did, ndaiwanzo kutora bhaibheri rangu ndobva ndazoenda, ndobva ndatanga kufamba ndichiparidzira vanhu, ndichiti vanhu tendeukai. So ndaiwanzo kuenda kuma-avenues ndichizama kuti ndinge ndichiparidzira awa mahure awa anotengesa miviri yawo kuma-avenues, ndichiti come and give your life to Christ. Yet inini I was a man who was living in sin. No mistake iyoyo yandakaita, just like the devil was trapping me, because he knows kuti it is my calling. Ndoda kuti vanhu vange vachiuya kuna Jesu, but at the same time iniwo ndiri munhu wekuti I am living in sin. So ipapo when I convinced myself kuti if I go there maybe God will forgive me, ndakazoti ndatanga kuenda kuya ndopa ndakabva ndazotanga kubatwa neruchiva. Over the years, I've been stealing money from church and I feel protected. And when I was going there, ndaingoti kana ndichiparidzira munhu uya wandinenge ndichiparidzira, vamwe vacho vaibva vatoita hunhubu hwekutoti ndakatomira nehure rinenge richitengesa muviri waro, then raibva ratondibata kana sikarudzi yangu, then obva atongoramba achitongondibata zvekuti neniwo ndinobva ndatonzwa kutoti sikarudzi yangu inenge yava kutobvumira, then ndobva ndatoenda ndobva ndatonokecha hure riya. Instead of preaching for them, ndainge ndava kutotenga bonde kumahure aya. So mari iyo, the money that was meant for my ministry, my calling, ndiyo yainge yava my source of income. Ndichiti ndikawana mari, then I would go kuma-avenues ndobva ndanotenga mahure aya, feeding my desire in secret. So zvino ndakazoti ndava kunzwa really guilty, ndaiti kunyange ndikanwa doro sei, I still felt kuti there is so much guilt in my heart. Ndopa ndakabva ndazotanga manje kuita zvekusvuta mbanje. So ndaiti kana ndikasvuta mbanje paya ndaitonzwa kutoti now I was far much better. Saka ndainge ndosvuta mbanje uye zvekare ndichinwa doro, and izvo zvakabva zvazokonzeresa kutoti ndinge ndichitoita sink deep into sin. And from that time, that was when vamwe sekuru vangu apo pavakazoshayikirwa nemudzimai wavo, vakati vashayikirwa nemudzimai wavo, saka she came from Binga. So we went for her burial kumusha kwavo ivo ambuya ivavo kubinga. Whilst we were there, then pane imwe ng'anga iyo yakazouya apo pandainge ndainge ndigere zvangu. Since ndainge ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoparidza apo patinenge tava kumakuva, saka I was busy preparing my sermon. Ndainge ndakatogara pasi ndichitoverenga Bible
taking some notes. Saka nganga iya yakabva yazouya ndokubva yazogara paside neni akabva azondichallenja, but he did not challenge me out in the open zvekuti vanhu vose vakazvinzwa. You just came and he said kuti iwewe ndakuvheneka mumweya, you are nothing. Ndo zvaakandiudza, akati iwewe mumweya pandakuvheneka hausi kana chinhu iwe. He said you are nothing. Saka I felt really humiliated. Murume uyu achinditi mumweya paainge andivhenekera he had seen kuti ndainge ndisimbori kana chinhu, so I knew kuti ainge aona zvitadzo zvangu zvose ende mabiro ose avo andainge ndichiita mari muchechi. Saka akabva azoti Sawira, ndiri kukunzwira tsitsi, ndafunga kuti ndinge ndichikupa masimba sesimba iro rainge rimbori nababa vako. Handiti baba vako vainge vachirapa iwe? Ndikabva ndati hongu, asi musadanidzira please. Akabva ati kwete Sawira, ndichitouya pano ndatonzi nababa vako nemweya wababa vako ndinge ndichiuya kuzokupa masimba. Saka akabva ati ainge achida kundipa masimba kuitira kuti ndinge ndichizova nespiritual power. Akabva azoti ainge arakidzwa kuti in the future mukuzonozama kunamatira vanhu mustreet umu ndainge ndichazonamatira umwe munhu anenge aine dhimoni. Saka dhimoni raiya parinozotanga kumanifesta, hanzi that demon was going to kill me. Ndakabva ndati saka ndibatsirei sekuru. Ndokubva anditi kuti ndinge ndichikubatsira izvezvi hazviite, saka iwe uchimbodzokera kuHarare then wobva wazodzoka. Ndokubva azondiudza mari iyo yaainge achida kuitira kuti ange achizodzosa mudzimu wababa vangu uye zvekare nekuzondibatsira. So ndakazodzoka kuHarare. Shure mekunge ndadzoka kuHarare ndakabva ndazotora mari, because panguva yacho iyoyo tainge tiine program yatainge tiinayo muchechi. Pane mari dzainge dzichibviswa because kwainge kuchida kutengwa ground rimwe rechechi. Ndokubva ndasanganisa neimwe mari yatainge tapiwa yemwedzi iwoyo yechegumi. Ndokubva ndaba mari iyaya ndikabva ndazoenda kubhinga. Ndakati ndaenda kubhinga then nganga iyaya ndopa yakabva yazodzosa mudzimu wababa vangu, then ndiwo wandinoshandisa. But mudzimu uyu wababa vangu wakabva wazoiswa panyoka. Nyoka iyi iyo yakaita shato but haina kunyanya kukura. Saka nyoka iyi iyo inopota ichizvishandura. Kana yazvishandura kudaro inobva yaita bhandi. Iri bhandi randinofanira kuti ndinge ndichiti pose apo pandinenge ndichipa maprophecies kana kuti pose apo pandinenge ndichinamatira vanhu vanenge vachirwara, vanenge vachiexpecta mamiracles, ndinofanira kuti ndinge ndichienda kuchechi ndakasunga bhandi rariya, but ndinenge ndakatozvimoneredza muchiuno mangu umu neshato iyoyo. Saka zvandinoita ndezvekuti ndinoti ndisati ndapfeka shirt ndinobva ndazotora shato iyaya inobva yazozvimoneredza just around my waist, then from there on ndo pandinobva ndazopfeka hangu shirt and then I wear my suit and I go to church. And ndiri munhu wekutoti I do not remove jacket resuit iyo yandinenge ndakapfeka. I really do not even do that because ndinenge ndisingadi kuti vanhu vange vachizoona kuti underneath my shirt there is something that will be there, because inenge ichitooneka nyoka iyi. So whenever I am in church, pose apo pandinenge ndichida kupefoma mamiracles, iyo nyoka iyi inobva yadongorera, but ichinodongorera kudaro vanhu vanenge vasingatomboioni. Inenge yakangoburitsa musoro wayo zvishomanana uye zvekare inenge ichingonanzvira rurimi rwayo. Saka apo painenge ichinanzvira rurimi rwayo, iyo inenge ichitovhenekera. When I will be busy preaching, nyoka iyi inenge iri busy ichingotarira vanhu in the spiritual realm, then inobva yazotanga kundipa maprophecies. But iyo manje nyoka iyi haikwanisi like kuprofesaya everything that will happen in the future. Zvainoita ndezvekuti inopredicta kuti munhu uyu nebehavior necharacter yake neupenyu hwaari kurarama nhasi. So it means kuti mune ramangwana munhu uyu, the future that he might or she might be facing, the future will be like this. Saka ndo zvainoita inongondipa mapredictions, so most of them they are very accurate. Saka vanhu vazhinji vanotofunga kutoti nditori muprofita, the prophet of our times. Vanhu vekuchechi kwedu ndo zvavanondiudza izvozvo, vanonditi you are the prophet of our generation. Saka ndakati ndiri kokubhinga kwekuya ndakasangana neumwe murume zvekare uyo ane malodge nehotel yake munomu muHarare. Saka murume uyu since takazongowirirana ende akazozviziva kuti ndainge ndiri mufundisi, ndokubva ndazomuudza kuti ndinoda kupota ndichiunzawo mahure angu awo andinenge ndakecha
kumalodge kana kuti kumahotel kwake, saka iye ndinongomubhadhara behind closed doors. Saka ndinongoenda kuya ende kana ndikaenda kunobhuka nemahore angu, I have to know kuti no transactions are recorded. I just pay him iye directly in cash. Saka ndinowanzo kuti kana ndichienda kulodge kana kuti kuhotel kwake, ndinoenda ne2 of my prostitutes ende tinenge tichiita all sorts of things, madrugs uye zvekare nekunwa doro. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ende chinondirwadza ndechekuti muchurch people, they do consider me as someone who has the power of God, a prophet, but zvavasingazivi ndezvekuti inini ndiri munhu wekutongoti ndinongotongoperformawo false miracles uye zvekare I do not see anything that will happen in the future. Nyoka iyi haitorinawo simba rekuti inge ichikwanisa kuona izvo zvichazoitika in the future. Sezvandakuudzai, iyo inongopredicta, it just gives me my predictions. Then paya kana ndikazopa munhu a prophecy, then someone will think kuti indeed I am a prophet of God, but izvozvo hazviko. Ndiyo confession yangu iyi mukoma Nashi. Dari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma azvo vedu we, shuwa kuba mari yechegumi woenda obva wanoromba uchishandisa mari iyoyo yechegumi. Zvakangoma azvo vedu we.